Ibu, boleh. Mana? Lo kan ada gitar. Boleh siap. Sekarang sudah dia. Sudah zaman yang aku ada baru sudah bisik. Ada pakai apa sama? Sudah suka apa? Itu so, do busy and time. Pakai apa? Mau bisa beri. March 20th March. Anda kan sekolah baru itu sudah next year. Sudah. Anda sekolah. 20th March ngara padanga lokata. Pashogana. Chicha katucha. Pangu apa? Pangu apa? Ipapo ndara ndo pati tourist. Sasa ukuze Hapana, uliza. hapana na kuti kukurira baba ndikukudokorera machatoleri. Machati ziyo. Mira ndokudzikize, mira izwa. Ndiwanere. Kaka ndara. Mira udzikize. Chakaiba. Maramajeza zungura kusvika kuna nangu leo mshakavu. Ngatingazosvike. Tiriwo mudare. Eno mafanzi ndo achataura kuti Tikazvibata kusvika kuna dio. Vanhu vaingotamba sainachi. Angota yakarira sana yacho. Yakarira but kurira kwayakaita ndakatya kuti ndikabudisa zvinova zvatakaita makwikwa ize. Ikonozvi kubuda chimwe chialbum chinonzi chimbakira chinyasha mudara musi wa28 March. Nyasha dzitengere mudara. Mamuna materere. Ndinisimbura pastor wacho. Chine chakachanda. Iwewe one. Ndatota iwewe watokupa posa unongopa unongoto report Zvinotiripo. Waizia. Aiwa ndiripo mudara. Sulu anenge aripo it's obvious. Romeo. Mautamana Romeo kuti?